kurungai neshow yake yakaita akarova munhu fly kick. Saka chiri kuitika ndechekuti mukomana azopfeka apology apfeka apology akumbira ruregerero. Asi ndisati ndakuverengerai post yadi yaposta maititi vaposta post vachitaura kuti havana kufara nezvakaitwa nani naJamaster. Saka pandichakuverengerai chi post yamaititi yavaposta enda kuverengerai posta yamaititi yokuverengerai futi macomments evanhu vakataura papost yakapostiwa namaititi. Hanzi namaititi, the fun meant no harm. He was just dancing over the moon, seeing you perform, then you decided to give him a fly kick. What if he died? What if something terrible happened? I'm not supporting this at all. We can do stuff as public figures, but kurova munhu pastage asiri kana kuda kukuuraya oro kukurova bodo. Aiwa bodo. Usadero Jamaster. Kana pane vari kukuti wakapenga panhau iyi, hama yangu wakanganisa zvachose. Nikis, you were not defending anything there at all. No. Hapana akuudza pamwe vari kukutya, but wakabaiza last. Let's respect people who are loyal to us. Akatobhadharawo mari yekuti akuone usadaro. Ndopost yani yamaititi autoradza kuti vakabatikana nezvakaitwa naJamaster. Sandaona kuverengerai macomments evanhu vakataura through post yani yamaititi yavakaposta. Zvikanzi nomwe mufani maititi vatomuwanirawo pekumubatira nekudyiwa kwavakaita paHello Mwari. Havongoziva kumacomments mafanzi anotaura zvaanoda. Umwe akati yapindirwa naMother. Umwe akati before he loot South Africa's economy using a Bible. Yo Papa Bushi tobva mukuona zvimafoto zviri. Umwe akataura kuti Jamaster wapinda pachimoto. Umwe akati takakumirira Kempton Park, toda kuti udzokere zimu usina mazino. Pakaipa guys, because bhutsi yakaburwa naJamaster guys hazvinaomira musha. Umwe akataura kuti bati chafa futi, but Anna Leonard Bembo wedhirachariverengei guys. Nonga muchangoriona nega mozviverengera moga. Umwe akati ndarwadziwa mufunge zhaba raapa munhu so umwe zvindobva ati zvipiko zvachikiti zvasiyanei naivo vanotuka mafanzi kuda kungonzi ataurawo mufanzi wari kutaurawo. Umwe akati hanzi mufesi uya wekukikwa died just called now. Guys, then ndakuda kuchikuverengera ichi apology yaJamaster. Ataura achiti hanzi hello fans, I'm very sorry. I take my relationship with fans very seriously and I apologize for the inexcusable mistake I have recently made. No amount of broth will ever take away the suffering I have caused. I will never be off the hook and I'm fully accountable for my harmful behavior and will be for my actions moving forward. Ignorance has no place
in our society, and I hope the sharing of my fault can prevent others from making the same mistake in the future. Yeah, those are kanyora jamba steps. Saka arukumbira apology mukomana. Apologize. Saka meno zviri kubva apa pake kana kuti meno chataura maonerei guys. Then ndauda kuchikuverengerai ma-comments evanhu. Zvikanzi what's emotion ipapo? Because mafans akatsangwa haana kufara guys. Umwe zvindobva ataura kuti kana ngamubhadhari sori yega. Hanzi kana ngamubhadhari sori yega isina chinhu nezivhandemu raakapa munhu uyu. Umwe zvindobva ataura kuti kuno unowanza madrugs sha. Umwe akati idhongi remunhu. Umwe akati zvikibidi. Umwe akati muchamamira pastage too much drug dofo. Maya flying kick yakatonyanya manje. Amafanzi ndokamumazwa mukomenti kuti vanhu vakudi vakatsamwa guys. Umwe akati kuti muchamamira ndaverenga. Hanzi get away mboko yemunhu. Bhadhara nemari. Vanhu vari kuti ngavabhadhara nemari kwete kungotaura sori. Umwe akataura kuti kabwa kikiki. Umwe akati haiwawo. Umwe akati it's over for him. Deleted his music just like R.K. Mozva ichi chinoitika guys. Kana ukabhaiza papa yaka kumafans zvazvo. Mafans anobatikana ende kana achikufarira vazhinji vanodii? Vanobva vatokufuratira zvachose. Asi mukomana apologizeawo. Saka ndo chandangouya nacho guys. Tichiti kune sasata subscribe to this channel. Kana wafarirawo this channel, please subscribe. Click your notification bell. Kuitira pega pano-upload the latest video darikirwe. Thank you guys. Ndo chandangouya nacho nchiti blessed.